Mutapi wenhau ane mukurumbira anonzi Upuchi Mwono wachitaura pamusoro pe the Trabablas interchange. Yatoona kuti mutungamiri wenyika yesterday he cutted the ribbons akaiofficializa. Panguva ine patirikuona kuti macritics they are mounting, vane mareasons neevidence yavainayo iri kuratidza kuti this interchange pane mari yakawandisa yakalutiwa zvakanyanyisa. Vakomana vanatsitsi ndoti bosubscribe like on the bell icon. Tipinda panapa mune handa anoposta wamuri kuona ching'ono mudanyora chiti this the Trabablas interchange was a colossal monument to corruption and embarrassment in the modern age. Imagine paying $100 million for this rubbish. We now have a physical monument to visit when reflecting on the millions who died from easily treatable diseases due to looting. The thing is, ZANU-PF thinks everyone is stupid and unaware of the outside world. They assume that because this rubbish is treated as a marvel by rural people, everyone else sees it as the same way. Tomashoko anobudanyuka nawo Upuchi Mwono achiti ZANU-PF panguva ino iri nyakutidzikisira zvakanyanya, inotoona as if tiri vanhu vakasara zvakanyanyisa vachiita majigglings avo panguva ino iyi, tichiona vachimixa vachispina mari and the likes. Zviriko zviri kuonekwa kunzi outside world iri kuzviona zvese izvi, and panapa kunyazvikuonekwa kuti nyika yeZimbabwe inozoonekwa kunzi hapamborina chinhu chiri viable, chinhu chiri effective, chinhu chiri authentic expect from our own country. Chitiko chiri kuonekwa kunzi almost 100 million mari iri kuonekwa kunzi it was spent on this Trabablas interchange. Kuri kuonekwa kunzi it was commissioned some of the things asati zvanyasa kupera. Chitiko chinova vanhu vachibvunza for accountability kuti vanhu vaiva responsible for this interchange nekuwakwa kwayo vambonyatsokufambisa mafinances avo sei. Tudze mafungiro enyu moti kudi pamusoro pechitiko chingina comment section medu mafungiro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.